Hi guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tamuka mangwanani pa Java pakanyorwa kuti anondipa video achirova prophet Peter Ndlovu ndomupa 2k US dollars. Why would he give someone 2k? Mukomana ane mbiri yekupromisa vanhu mari, but he does not own up. Last time he made people wait kuna simba chikanza, but he never showed up. So prophet Ian Ndlovu vaita prophecy vachiti ivo he saw passionjava achirohwa nemheni just because he's blaspheming achitamba nezita raMwari for a very long time now. Feeling for the young man, so we must pray for him. Look at your neighbor and say, pray for him. Yes, I saw him walking, singing, dancing, as he normally does, very joyous, and lightning came from nowhere and struck him. It came from nowhere and Kurukunzi, the major reason why acharohwerwa nemheni ndeyekuti anogara achitambisa zita raMwari pasina. Semunhu anoziva bhaibheri, handiti munhu anotomboita zvema10 commandments, he knows kuti hafaniri kuramba achingoti Mwari this, Mwari that. Recently actually made a prophecy, actually ameno kuti vision kana kuti kudhakwa, akati iye Nelson Chamisa ari kuzofa anytime soon, let's pray for him. Zviri kunzi iko zvino zvaakuvava nekuti zvaakwamai munyu manje zvovavirira, but zvazvichinzi Nelson Chamisa achafa zvainakidza. Iko zvino nekuti iye anzi ari panext in line ndopaari kuti ari kuda video prophet vachirohwa kuincita violence kwakadai. De anga ari kuZimbabwe sezvakangoita Ostalos, he was supposed to be arrested because he is inciting violence. Ari kutoda kuti munhu arohwe, kutuma vanhu kuno assaulta munhu. He is supposed to go to jail, but anyway mutemo uri muhomwedzi avo vakomana. Okay, so kuri kunzi mukomana aitomboita zvemadrugs, saka pamwe pacho masikiti ake zvinoratidza kuti munhu akudzokera kumadrugs. So kuri kunzi mheni iyi paichamurova ichamusiya akupenga, naika anenge akurasikirwa nenjere. Saka vanhu pavanomuona akuita zvinhu zviri weird, they are going to think kuti masikiti kana kuti adzokera kumadrugs, but in actual fact achange akutopenga. So ngirozi kwanza dzichamupawo zvinguva zvekumumonita. If he fails kuita zvinodiwa naMwari, achabva atongonzi nyaya yacho ngaipere, cut, chimira zvakwana. Saka achabva atongodzimiwa, handiti. So ndo prophecy yatiinayo iyi kubva kuna Ian Ndlovu, and iye passionjava zvamubata zvisina kunaka. Ari kutoti muprofita ngarohwe. Iye akamborohwa nani nekuti anoprofesa kangani kuti vanhu vachafa. I strongly believe kuti Java has to change. Aterere zviri kutaurwa naprofet, nekuti hatizivi kuti men of God pakati pavo vari two ndiani. Ngavatererane, vabatsirane, nekuti mazuva atiri kurarama aya Java anogona kungorohwa nemheni.